SARURA Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSARURA Kids apo tinodzidzisana ngano vasikuru vangu. Nhasi mbuya varoda kumbokudzai rungano rwegodo, godo huroyi. Paivapo nomwe mukomana ainzi Taurai. Taurai akanga aine musikana wake ainzi Chipo. Vaviri ava vaidanana zvakanyanya chaizvo zvaifadza. Ndokubva vaviri ava varonga vakati, rudo rwedu rwafamba. Iye zvino yaanguva yokuti tichiita sei tironge kuti tiroorane. Asi chavakanga vasingazivi ndechekuti imwe shamwari yavo yainzi Paradzayi akanga aine godo. Paradzayi akanga asingafariri rudo rwaive pakati paTaurai naChipo. Akafunga kuti ndorwupunza sei. Saka Paradzayi akaenda kuna Taurai akati, nei Taurai, wakuda kuroora Chipo? Zvikanzi ndakuda kumuroora. Zvikanzi akambokuudza here kuti akapuwa huroyi nambuya vake? Taurai akati, huroyi? Zvikanzi zvikanzi naParadzayi, akangokubata chete kumusana kwako unofa. Akati, handisingambozviziva ini. Mazuva ese aya haana kumbondiudza. Zvikanzi ndatokuudza. Ndokumva aenda kuna Chipo. Zvikanzi nai Chipo, iwe wakuda kutoroorana naTaurai? Zvikanzi takuda kutoroorana. Zvikanzi akambokuudza here kuti ane nhuta pamusana wake? Zvikanzi nhuta is a big massive boy. Zvikanzi ane zinhuta rakakura, musana wake wakutoboka wese. Kati haana kumbobvira andiudza zvakadaro. Zvikanzi kana asina mbobvira akuudza, iwe edza kumubata kumusana kwake uone zvaanoita. Anosvetuka, haatombodi munhu anomubata musana wake. Zvikanzi asi tiri kusangana mangwana. Zvikanzi zvakanaka, ugombozviedza zvandakuudza. Mangwana yasvika, Taurai naChipo vaya vasangana. Taurai ane yake nyaya, Chipo ane yake nyaya. Vachikurukura, ndokumva Chipo angoda kuti ndibate kumusana kwaTaurai. Taurai angoti svatu. Akati, yowe, huroyi huya hwaitaurwa naParadzayi. Ati, ukundibatira chi? Taurai Chipo akati, ndatika uri mukomana wangu ndimbobatawo kumusana kwako. Zvikanzi, handidi munhu andobata musana wangu nini. Ndomva vatoparadzana. Ndopakambva paperera rudo rwavo. Apa kupera kwakaita rudo, Taurai akaenda achifunga kuti Chipo muroyi. Chipo akaenda achifunga kuti Taurai ane nhuta kumusana. Asi hapana chakadaro. Munhu akanga angoita godo ndiParadzayi. Saka vazukuru vangu, chidzidzo chiripo, be careful of people, because some people are jealousy, and jealousy can be very destructive, and jealousy can destroy relationships and lives. Try not to envy other people as well, because envy is jealousy, is from the devil and not from God. Aiwa, ndo panoperera ngano yedu yanhasi. Tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSARURA Kids. Tatenda. Don't forget to subscribe down below.